Guys, asizoti chii chaitika muJoburg muna Bree Street pakati petown. Road yatsemuka. Tara yatsemuka Bree Street. About 500 meters. Mota dzimwe dzatodonha uko kumashure muri kuona white uko. Rasi musi wa 19. 10 mudzichitidzo 4 minutes to 6. But zvaitika almost kuma 10 to 6. Panomira mushe imwe mota yatodonha apa. Imwe mota yatodonha iyi. Road yatsemuka pakati petara apa. Pangobuda sound yangoti boom. Ndo zvaitika guys muJoburg Bree. Nhasi date musi wa 19 na 4:45. Ndo patitori dzimota dzakaungana apa. It's very bad guys. It's happened here in Joburg. Around 20 to 6. 20 to 5, sorry. Date is 19. It's very bad guys. It's very bad. It's very bad guys. Yes, I don't know. Pangobuda sound yangoti boom. So that sound I don't know.